Rakava buno risifemberi chitsauko 7. VaGorerenhamo vakagara makore mashanu Manyandoro mudzimai wavo Maingeni akabatsirwa nomwana mukomana uyo wavakatumidza kuti Tawanda. Vakafara kwazvo pavakaona kuti aingova oga kwete mapatya kana manyatatu. Tawanda akazoteverwazve nemusikana mushure mamakore mana uyo wavakatumidza kuti Mukai. Apa vaiti vasikana vaya vatatu vokufa vachiri kunyika yaVaNjanja, mukai muzvarwe kuno kwatava zvimwe mungararama. Vaigara upenyu hwakanaka chose. VaGorerenhamo vaiva muvhimi chaiye. Vaiva mbirimi chaiyo yekukanda pfumo kana kubaya nemiseve. Vaiti kana vakaenda navamwe kunovhima nemimbure kwavaiti kudenhera uko vainotenhera mhuka mumimbure. Ivo VaGorerenhamo ndivo vaiiswa nechapakati apo paiedza kupoya nemhuka dzakawanda pamambure. Vaiti varipo vaigona kubaya mhuka dzine chitsama nenguva isipi. Kunyangwe mhuka isina kupinda mumumbure asi ikangopfuura chete nepedyo navo yaitoparuma pasi chete. VaGorerenhamo vaigona kubaya mhara inova mhuka yaizezwa navavhimi vazhinji nokuti yaiti kana yananga munhu haisumbe. Inongosvikomukuvadza nezvimbi zvayo kunyangwe nenyanga dzayo. Kunyangwe nepamambure, mhara yaigona kusvikosvetuka zvisina dambudziko. Kunyangwe munhu yaigona kusvikomusvetuka yosiya yamupfuura namakumbo ayo eshure. Asi zvaiti kana yangonanga chete nepana VaGorerenhamo payo paibva paiperera. Yaiturunurwa chete nepfumo kunyangwe iri mudenga ichisvetuka. Mhuri yaVaGorerenhamo yainge yopfeka nguo dzemhuka dzakasiyana-siyana sezvo kazhinji dehwe raiva rowabaya. Vainge vabudirira kusonera mukadzi wavo dahuna ramanyirinyitwa emhuka dzakasiyana-siyana. Vavhimi venzanga yaNyanzira iyi vaisada kusiya VaGorerenhamo pakunovhima nokuti vaifungirwa kuti vane shavi rokuvhima nokuti kana vainavo chete vaitodzimba mhuka dzine mituru. Pamwe vakaenda voga VaGorerenhamo vasipo havana nemhuka yavaiuya nayo. Nerimwe zuva, vavhimi vakaronga kunovhima mhiri kwaMupfure seri kwechikomo chainzi chikomo chaZizi. Vachingopfuura chikomo ichi vonanga muchisango, mumwe wavo akaona mhuka yakakwira mumuti izvo imbwa dzakamhanyira kuchidumburudzi chaiva mberi kwavo ichi. Chidumburudzi ichi chainge chakapfita kwazvo. Paakaona kuti mvee akafunga kuti yaiva nzunza. Imbwa dzichisvika pedyo nechidumburudzi ichi dzakabva dzamutsa tsuro iyo yadzakatandanisana nayo. Uya wokuona mhuka iya akabva audza vamwe vake kuti ainge aona nzunza ichikwira mumiti yaiva muchidumburudzi ichi. Vakabva vakomba chidumburudzi ichi kuti isazotiza. Kwakaenda tsuro ndokwakaenda imbwa. Vakadodzimirira asi hadzina kudzoka. Nzunza yaiva imwe yemhuka yaifarirwa kwazvo navanhurume nokuti yaidyirwa kudare ichipererako. Yaiva nenyama inonaka kwazvo iyo yaitanga yasasikwa yozodyiwa yapedza zuva kana mazuva maviri yakasasikwa. Uye dehwe rayo raidiwa kwazvo navanhu vazhinji. Iyi imhuka yakada kuita sembada asi iyo iri diki pane mbada. Varume ava vakazvipira kuti vanotoiuraya chete asi vakakondana kuipindira muchuru umu. Vamwe vose vakazokurudzira VaGorerenhamo kuti vavapindire sezvo vaiva nyanzvi yokubaya nepfumo kunyangwe nemiseve. VaGorerenhamo vakaipindira muchidumburudzi ichi vakagadzirira kuiturunura nomuseve kana vangoiona chete. Vakapinda vakaita zvekukotamira sezvo chidumburudzi ichi chainge chakapfita kwazvo. Pavaipeura nhandira dzemiti iya inomonerana nemimwe miti, havana kunzwa kunguruma nokufambiswa kwedzimwe nhandira kwainge kuitwa nemhuka iya yovavinga. Asi vaiva vakakomba churu chaiva nechidundurudzi ichi vakazvinzwa ndokutanga kusuduruka. VaGorerenhamo vakatokaruka mhuka iya yasvika voona kuti yaiva mbada. Pavakati vaibaye nepfumo, iyo ikati wanonoka mukuru, nzvimbo ino ndeyangu, ndiwe wandidena, ndiye gumi rakadya vaviri svetu namata mumusoro, ndiye zvose pasi naVaGorerenhamo. Mbada yakanyika nzara dzayo mumusoro napapendekete paVaGorerenhamo. Murume akaridza mhere achitsvaka ruyamuro, asi vamwe vakati harumirirwe, ndiye dzvamuware, vakatiza. Zvaendesana pasi kudaro, mbada pamusoro munhu pasi. Imwe imbwa yakadzoka ndokupindawo muchuru muya. Yakasvikohukura kuti ivhundutse mbada iya, zvinotova zvakashatirisa mbada iya zvakanyanya. Ndokubva yatanga yamwaura ruoko rwaVaGorerenhamo rweruboshwe namazino ichida kuzovinga imbwa. Ruoko urwu rwakabva rwasakadzwa zvachose. VaGorerenhamo vakakwanisa kuvhomora bakatwa ravo raiva muchiuno ndokubva vangodzubvura mbada iya napazasi pegumbo rapamberi nerekuruboshwe. Bakatwa riya rakatozozorora rava muchipfuva mumbada robvovora mwoyo wayo. Nehasha dzokubaiwa ikoku mbada iya yakabva yakwatsura ganda rose remumusoro ndokuchibvadzura-bvadzura ruoko rwerudyi rwainge rwaibaya. Imbwawo iya yakabatawo mbada iya nechokuchidya ndokutendeukirwa ichibva yanyikwawo nzara nokumashure ichibva yamboregedza yotiza. Mbada payakatendeukira imbwa yakafambisa bakatwa riya rainge raibaya pamwoyo ndokubva ropa radzatukira richizara muruzarira muna mapapu. Mbada yakazodzoka yopedzisa muvengi wayo VaGorerenhamo avo vainge varasikirwa neropa zvikuru paya pavakabvanzurwa maoko ose. Tsinga huru iya inofamba neropa kubva kumwoyo yainge yadzaturwa ropa roerera pasi kubva mumaoko ose. Zvainge zvisisabatsiri kuramba yovarwisa nokuti VaGorerenhamo vainge votopfuura nhaura. Iro ganda romusoro rakafukidza kumeso kwavo. Mbada iya yakazopererawo simba yangotanangira VaGorerenhamo ndokupunzikira pamusoro pavo ndokupfuurawo nhaura iripo. Imbwa iya yakazopupura yafa kare. Mbada yakafa yakatambarara parutivi paVaGorerenhamo. Ivo vakapfuura nhaura dzokupedzisira vakabva vapaikira musoro vavo pamutsipa pembada iya ndokufawo vakatsamira nomusoro. Asi maoko avo akarengenduka. Imbwa iya yakazobuda moyotsvaka vamwe. Ndipo pakazokokorodzana vamwe vokumbotiza vaya voronga kuti voita sei. Vadzoka vakamira kure zvishoma nechidumburudzi ichi vachevedza ivo VaGorerenhamo asi havana kudavira. Imbwa iya chete ndiyo yaiti ikapinda muchidumburudzi chiya yosvikowuwura yobudazve kuenda kune vamwe vanhu vaya. Vamwe varume vaviri ndivo vakazozvipira kupinda kuti vanoona zvainge zvaitika. Vakapeurawo matandira aya vachipinda vakaita zvokukotamira vachifamba zvishoma nezvishoma. Pavakazongoita mahwekwe chete nedehenya remusoro waVaGorerenhamo iro rainge rachiti piriviri neropa paya pavakakwatsurwa ganda romumusoro vakabva vatiza. Vakabuda vakasvuuka-svuuka nekubvenyurwa-bvenyurwa neminzwa pavakabuda votiza nokuti vainge vasisasarudze pokubuda napo. Vayawo vainge vasara panze vachiona vainge vapinda ava vobuda vasisaone kwavaienda vachitiza. Naivowo vakafunga kuti vainge vachidzingirirwa nechaiva mudumburudzi ichi ndokutizawo. Vakatozomira vaona vaya varume vokupinda muchidumburudzi vamira vongopukuta-pukuta miviri yavo kukuvara kwavainge vaita vachibudamo. Vakadzoka voda kunzwisisa kuti zvii zvavainge vaona pasina aitaura nomumwe. Vakazoudzwa kuti Gorerenhamo ainge aurawa. Vakazotuma vamwewo varume vaviri kuti vanozivisa VaNyanzira navamwe varume vose venzanga zvainge zvaitika. Vamwe ndovakasara vakarinda vachitya kupindazve mukati umu kunozvionera. Shoko richinosvika kuna VaNyanzira navamwe varume vose vamatare ari maviri. Varume ava vakabva vangokotonoka kuuya kuchikomo chaZizi pasina ataura chinhu kuvanhukadzi. Vanhukadzi pavakaona vanhurume vonomhanyidzana vakafunga kuti zvimwe vainge vasheedzerwa nyama yenzou yainge yaurayiwa kana zvimwe mhuka dzakawanda dzabatwa kumambure. Vakangosara vachizvibvunza mibvunzo yainge isina mhinduro. Varume venzanga vasvika, vamwe vavo vakapinda muchidumburudzi chiya wanikwe ichokwadi murume ainge aenda. Masvosve ainge atomotera paya pabvupa redehenya romusoro osvisvina ropa. Vakamutembedzana vobuda naye panze pavainge vakamirirwa naVaNyanzira navamwe varume vose. Varume vakadumbirwa murume achiti tasa pamberi pavo. Nyanzira akabva ati, Nhai gore renhamo munin'ina, ndiyo firo yawasarudza here iyi? Shava, ndiro gore renhamo here rawaitaura nezita rako iri? Zvino mudzimai wako navana vosara nani? Tinozvireva kuna Maingeni timire pai? Wandisiira mutoro munin'ina. Zvisinei, ndinokuviga zvako munin'ina. Misodzi yakamboti mokoto mokoto kumeso kwavazhinji asi pasina akaridza mhere. Nyanzira akazorayira varume vatanhatu kuti vanotora chikara chainge chabvuta upenyu hwehama yavo. Vakapinda ndokukakaritsana nayo mbada iya, vakabuda nayo ndokuikakaridzika pakadaro apo vakaona chiri chirombo chaicho, hono yembada. Iro bakatwa rakazotorawo upenyu hwayo rakangotiwo zete muchipfuva. Achiridipura bakatwa iri Nyanzira akati, Hayewa tazviona Shava, tazviona kuti wanga uri murume. Hauna kufa rufu rwombwende kwete, wafa uchirwa. Wanga uri mhare yokuvhima Shava. Iyo yafira musango nokuvhima, uri mhare yauraya hono yembada uri wega. Hono yembadawo iyi ndokukuurayawo mhare yokuvhima. Manga mava makara asi onane. Vamwe vaviri vakazopindazve muchidumburudzi ichi vonotora zvombo zvagore renhamo. Vakanouya nomukuru wemuseve nouta hwaiva nomuseve wawo wainge wakabayirwa uye nepfumo. Nhume dzakafanotumwa mberi kunozivisa nezverufu rwaGorerenhamo kumudzimai wake Maingeni nokuvanhukadzi vose venzanga iyi. Maingeni akaiturura mhere yakanzwika kune dzimwe nzanga. Ngoma yokuzivisa zvorufu yakabva yadandaurwa. Vamwe vose vakatevera nechitunha chaGorerenhamo chakaiswa padara. Havana kunyanya kusiyana navaya vainge vanosvitsa shoko nokuti vakazofamba mberi vayambuka mupfure. Vachingosvika mumusha chete nechitunha, Maingeni akazviumburudza pasi zvokutadza kubatika. Madzimai akaita basa rokunyaradza Maingeni. Maingeni akachema zvakakonzera kuti vamwe varume vachemewo, vachitochema kuchema kwaMaingeni sozvo pose pavaiuya nechitunha ichi vainge vasina kuchema. Ngoma yorufu yaiti ikambodandaurwa yonyarara, yozodandaurwazve. Yakarira kwechinguva, icho chitunha chatova mumusha kare. Shungu dzaMaingeni dzakaserera zvishoma. VaNyanzira vakazonyararidza munhu wose, vopira vanhu firo yagore renhamo. Vanhu vose vakasiririswa kwazvo nefiro iyi. Shoko rorufu rwagore renhamo rakazonosvitswa kunaShe Nyandoro avo vakasuwa kwazvo nazvo. VaNyandoro vakazorayira kuti gore renhamo avigwe munyika mavo zvisina dambudziko. Mushure memazuva maviri gore renhamo akazovigwa. Vanhu venzanga dzakapoteredza vakabudirira kuvapowo parufu urwu. Iye Nyanzira ndiye akabvisa mombe yenhevedzo parufu rwomunin'ina wake uyu. Maingeni akatanga kugara ari chirikadzi ava namakore 47. Uyuwo pasi pamire akatangawo kugara unherera ava namakore 18. namaviri. Ndatenda nekuteerera kwenyu.